Zirauto mzukuru wase. Kuno ndakanaka kuri sei kumarondera uko. Aiwa kumarondera kwakanaka kwakarongeka vakomana zviri kuno ku. Chidokori mishonga wamaveni. Yes man, vanhu vari kuuya nekuwanda kwavo. Vanhu vari kuenda nekuwanda kwavo ende kuri kufarwa kuri kuitwa zvese asi sokuziva mhuri yeZimbabwe kuti patinenge tiri patinenge tichiri ndipo patiri seNational FM munozviziva kuti ari pakwiti panenge pakaipa vamwe vanenge vachitotiza kumasitendi avo vachiuya patinenge tiri tisinenge takabata chimuti. Ndisu netakabata chimuti nhepfenyuro iri kuteverwa neveruzhinji. Ichokwadi ichocho. Right, ndozati variko mhuri yeZimbabwe vari kuvhunza zandise Ezraudo hongu tazvinzwa kuti baba Isabel vari kumarondera asi ngavambotikandirawo 1 kana 2 ari ikoko zvinongonakidzawo kungonzwawo nyaya dzinobuda nechekumarondera. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe kanchori mukana chitema chaseko matima nawo senyika ino vanga vevo kusenano mhuri yeZimbabwe asi takuda kunotaridzira kunopinda nguva yemasikati saka rega ndikusita nepegyiro nechimuti mhuri yeZimbabwe pese patinenge tiri takachibata takachipakata pakati pekufamba nacho chikodzero ndiyo nepenyuro riterero redzimwe nepenyuro rega ndingokupai chimwe chete mhuri yeZimbabwe asi chichave nedzidziso yekuti mukati mekutambura kune vanhu vari kutora maadvantage yekuti munhu kana achitambura haachatizo kuita vakungovaita yese chikonzero vanenge vachiziva kuti munhu ari pakutambudzika ari pakutambura. Nyaya yandinayo panapa ndeyekunuchedza kuti kumasingo kunonzi kwamambo kana kuti pachipisi muto. Nyaya yandinayo panapa mhuri yeZimbabwe ndeyekutizo kune murandakadzi nemurandarume vane mwana wavo mumwe chete vanga vachigara mune imwe nzvimbo ine sabhuku wayo pavanga vachigara pamusha apa havasi kugara kuti ndopanga pari pamusha pavo vaigara nenyaya yekuti vaishanda pari pabasa murume nemukadzi vachigara panzvimbo iyi. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vane zvavakanga zvichineteka zvokuti mukadzi aitaura kuudza murume kuti ndina tete vangu vanouya pandiri hatinoimbobude kwagadzimani pari zvinobuda pandiri saka idambudziko kuti ndinovimwa nemunhu akafa aine zvaari kutaura pandiri. Zvadaro mhuri yeZimbabwe vakaenda kune mumwe muprofita sevanhu vari kuenda kunobatsirwa. Vaenda kunobatsirwa murume akaenda nemwe munhu nemukadzi wake vachibva vanzi ivo pasewe apa murume uyu ane nzvimbo yekuti munonamatira kozoita pane sejari yake kubva ipapo chinhambo kuenda pane imwe nzvimbo yaanoshandira vachibva vaenda nemurume vaenda nemurume murume uyu akapiwa vatombo neminamato achibva anzi iye endai munokanda munamato uyu murwizi pacho paanoshandira nekunamatira vanhu pane matombo ari ipapo. Varume vakaenda apiwa munamato kuenda kurwizi kunotorera chimufambo chokuenda ikoko iye achibva atsara nemukadzi wemurume uyu paanonamatira pane matombo vari vaviri. Mukadzi akapfugama ndokuchitanga kunamatirwa teyanasoorepiniko mwari sakurara kwenyu vari maturo kuti mhepo dziri mukadzi uyu ngadzibvewe mazamu akanomwana zvitoro ndokutsvaka pachibuda mukanga mushoma achipinza maoko ake mumazamu emukadzi uyu achibata-bata nokubata-bata vabata kurara kwenyu onai mazamu anobuda mukanga mushoma munyatso aitikukanga zvakanaka tikonzera pane mhepo pane chitoma pane chitogoroshi pane chitukwadi zviri kumwa mukaka saka ndiri kunabata netsara chaswa wakaipabuda achibata-bata nokubata-bata mukadzi wemunhu. Mukadzi ndokubvunza nhai madzibaba nhai muranda wase zvichiri zvekunamata here chikanzi ndida kubvisa mhepo iyi mwana anogona kuyamwa mukaka wakaipa une poison nezvitukwadi nezvitoma saka ndiri kuzama kuda kubvisa mhepo iyi. Panguva iyo akasvika pakuita zamu simba rakanyanyisa ndokubva atodonhedzera mai ava ndokuvabata muromo ndokuvavhundutsira ndokuvabata chipavu vagomanaka. Murume achidzoka mukadzi haana kutaura akatotaura papaya baba mwana pamataya ndopazaitika nyaya iyi ndokuzama murume uda kuendesa nyaya yake ndokuda kunotita enda muprofita uyu akagagwe mutsungwa kumashure nekuda kwedzimwe nyaya. So muprofita achibva afonera muridzi womukadzi ndinokumbira tigare pasi titaure tese ndikuripe panyaya iyi
So muprofita anga ari kuda kutiza asisawanikwa. Murume achibva abvuma akati uya undipe mari yauda kundipa. Zvikanzi mari dzinoda 500. Zvikanzi mari dzinoda 250. Muprofita achibvisa 250. Paakabvisa 250 papa vemwana mukadzi anotaura achiti mashoko aya. Ndakaona kuti muprofita ada kutiza. Saka kumutonzera padhuze inyaya yekuti azive kuti nyaya yapera. Ndobva ati okay, ona 250 wombondipa iyo uchitsvaga imwe. Paakabvisa 250 murume achibva mhanya kumapurisa. Zvikanzi right haachatiza nekuti aita izvi neizvi. Saka ari kukora nyaya yapera ndokusvika kuhapa. Kutaura kuno kwati maoko rume uyu ari mumaoko emapurisa nemhosva yekubata mukadzi wemunhu chiparo vari pamwe chete nemurume. Murume apiwa matombo ekuzi enda unotamuna matokurwizi kusara chiri pamukadzi wake. So nyaya ndiri kutaura pana pamhuri yeZimbabwe ndiri kuti vanoda matirwa, vane kurwarirwa kwavari kuita, vane nhamo namatambudziko, pavanoenda kunobatirwa kun'anga kana kumaprofita vanozivawo sei kuti wandasikira pana pamunhu uyu ndiwo wamwari ari genuine. Ndo nyaya ndita yekumasingo kwamambo Pumutswa. Baba Isabel, mukome wangu, munoona kuti munhu anenge atoenda aine dambudziko nekuti pane zvinenge zvanetsa muupenyu, asi maprofita vamwe vakutotora advantage yekutozobata chibharo apazve nekutozobira vanhu mari. Ende akatodzoka ari munhu atowedzerwa matambudziko. Ko chivindi chekuti murume wambomudzimaidza ukamutaurira kuti endai kurwizi munotsvaka matombo osara uchibata mudzimaiwa, haurowi nehana here? Ende panoda kutoongororwa zvakasimba kuti murume uyu kuti nhasi asvike pakubata mukadzi uyu kumashure akambobata vangani. Ane rekodhi yacho nekuti akambosungirwawo dzimwe nyaya, saka munhu agara inyanya iyi. Inanya munhu chaichai munhu asina kutombomira mushe ende haasi munhu ane mweya wamwari. Nekuda kwokuti iye ndiye aifanira kakutogara aine nhombo dzacho. Handiti unoita zvekunamatira unotoziva kuti vanhu vari kuuya vachada nhombo, unogara uinadzo kokuzotsaura vanhu kuti uyu ngaaende kurwizi mudzimai wake ndosara naye. Ko indava akatopiwa nhombo zvikanzi enda unodzikanda kurwizi, unonamata kurwizi unodzikanda ikoko. Yange iri nyaya yekumusipedza kuti aende kure nemukadzi akwanise kusara achiita basa rake. Zvina mwari mukati here? Ko iwo mukaka wacho unozobuda zvikwambo sei? Zvinofamba sei? Baba nekuda kumudhonzera padhuze nekumubata kwaye muita kuti asvikewo pakuda kuti iye asvikewo panguva yange iri mupfungwa dzake. Ndikutaura kwatiri kuita izvozvi ari maoko emapurisa. Tinotenda chose mapurisa get busy panguva dzakadai. Batai munhu vakomana vemapandi. Munhu kuseri munhu mukati. Munhu kuseri munhu mukati. Ende makizi rasai tozomuona papaya. Amen. Uri papi kanda kurwizi uchinamatira ikoko achisara nemudzimai wake achimbata. Kutaura kwatiri kuita nyaya itori mapurisa, maoko memapurisa, murume atori mukati muprofita. Ndozati vakatowanda maprofita vamwe vane pfungwa dzakadai Baba Isabel vakatoteerera warning iyo. Muprofita tinoti hauna mweya wamwari, gara wasiyana nazo woita nyaya dzako uchiziva kuti imhosva ende uchabatwa nekuti vauri kuita havazi vana vako, kunyange mwana wako uchatsungwa. Hakuna nyaya yechitendero kufanana naidaro. Nedzimwe nzira tiri kukumbira kuti vakuru vanopa masertificate kana tsamba kumaprofita nen'anga vachiti une kodzero yekuti wamuprofita wan'anga vanobvopa munhu akaita vanenge vaziva sei. Ko iwo mutima wavo kana munhu achiita sitopa point yakadaro ari muprofita ane tsamba yezinata kumuita sei kuti vet kungosvika chetonzi ndiwese Esvaldo tsamba iyo. Ndikagorova ndimi yangu Daniel Shiwiri Pindi kokotonzi tsamba. Endai munobatsira. Ndopata kunobatsira ndichibata vakadzi vevanhu. Hapana kumira kumusha, hakuna chinhu chinoshoresa nekurwadzisa munhurume sekubatirwa mudzimai wako kunyanyanyanya uri just a few meters away. Mukadzi wako hazvitotenderi kungofungidzira kuti ndo zviri kuitika hauchatogadzikani. Kufamba uchitaurira vanhu kuti ndiripo here vakomana, ndiripo. Akangondituma akati enda kurwizi rwari ruri padhuze, ndiripo here kundidzinga kudaro.
zvakaoma mukoma kama Ezauto rekani ngotikamukana kuti icho kwadi mukeZimbabwe tiripo pamarondera apo paagriculture show anditika kutaura kuno kuti imbenge bata wabata tikutsudzura izvo zvinchibva mukati mekutaura mukeZimbabwe ndakumbomhanya ndimbopinda pastage ndimborova kangorongondo jaiti ndombofafaita asi ndinovimba kuti ndinokuza kuti kwamuri ikoko zvinenge zvakanaka chikonzero chimuti munofamba nacho kunyangwa kwese ndinoti yes chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima navose nyika ino rega ndibva ndangopinda ndiri muchirongwa bhozhongora segment part 1 rega ndichaike muri yeZimbabwe nekukumbira riregere nekuisa kuvana maoko vana veZimbabwe kuti nenguva dzamange makatera kuti chetanga ndiri mukati mekutsudzura nekupfapfaidza dziri kuitika ichokwadi handakwanisa kudzibata chikonzero mukati memugwagwa mukati memotokari dzakawandisa dziri mukati mekuvharirana asi ndazosvika zvakadaro muri yeZimbabwe takuchitangire pati kutarapo muzukuru wasekuru mwana wekubereka honga chingwa sekumhanya kwachikaita nekuti ndoma ndochitorera mavari imomo paka chitungwiza chekuchitungwiza chiri kuti kudini chokwadi muri yeZimbabwe ndapindira mukati menzvimbo yepachitungwiza paita amai vari kuchema zvikuru sei vanhu vorarama uri mukati memenzvimbo yanogara siri chitungwiza kana kuti harare vachigara ikoko amai ava vakakura muno zvakanaka vakaita vana vavo vaita vana vakusangana mwanakomana aita kuti ndigozve nenyaya yepazuva ranhasi nyaya ndiri kutaura pana muri yeZimbabwe ndinokumbira kuti mubatsirane tibatsirane nekutaura mashoko ekusimbisa kuti zvoitwa sei zvofambiswa sei nokuti ndikatarisa nyaya iyi ichabata zvakawanda zvinenge zvakavanzika kuti zvinotangira papi zvichienda papi asi ndakuda kureva muri yeZimbabwe ndiri kushevedzera kuti amai ava vakura zvavo vane dzimba dzavo dzinokwana kuita 2 dzinogara dziri mukati menzvimbo yepachitungwiza dzimba zvadziri 2 amai vanga vachigara kumusha ndokubva kudhorobha kunova kunzvimbo yechitungwiza kuine mwanakomana wavo okay mari yevendi yange ichitumirwa kuna amai nokuti vari kuziva kuti kune mwana wavo right zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvinorwadza amai vakabva vaita 6 months pasina kana mari iri kuuya pasina mari yatumirwa pakati panga paine mabhikozi nezviri kutaurwa pakati apa okay kana kuti ndaita dambudziko mari ndashandisa amai mubereki vanotoziva kuti mwana kati ndashandisa mari pane zvaakabvirawo ndokuti vana kwacho amai vazokwanisa kukwira bhazi kubva kunzvimbo yavanogara ndokubva vaenda nzvimbo yechitungwiza taini unoshuwiri benefo wakachiwemba kiminiki ra zvadaro mhuri yeZimbabwe amai vachisvika pamba apa vakavharirwa panze kunzi ndivani kwenu nyaya yakazoitika ndeyekuti kune vane dzimba vese vanoziva kuti uve neimba zvinofambiswa sei kana wakuda kuchinjisa imba kuti mubereki wako afa kana pari kuti mubereki akati akupa iwo imba zvinofambiswa sei okay mwanakomana uyu akachinjisa mapepasi ese emba ese zvawo chese chinonzi chebepa remba akachinjisa amai vauya izvezvi ende vanhu vese vakaudzwa kuti amai vakafa kusanganiko kanochinjisa mapepa amai vaita sei vakafa saka amai izvezvi kuuya kwavakaita mhuri yeZimbabwe ndiri kuda vagari vari munzvimbo yemechitungwiza tibatsirane nenyaya iyi amai vamukoma kebhe vasi kugara pamba nemhuri yeZimbabwe vari kutofamba mulokesheni marupo chekutotya kana pamba vasitenderwa kusvika kuri kunzimba isi yenyu pamba ndepangu nemwana mwana iko wati kutora nezvake mwanakomana akura sei munotori nemhuri ane mhuri saka akakwanisa kuchinjisa mapepa emba dzese dziri 2 dzese havana imba yakasara amai so mubvunzo uri pakati pevamwana ndiri pakati pekutaura hei vari kuti ivo nyika ino ine mutemo imba kana yakuchinjiswa ine nhamba yevanhu vanodiwa kubva kumuridzi kana muridzi asipo mumwe anogona kumiririra kusvika zvaonekwa zvechokwadi kuti zviri kutaurwa izvi ichokwadi kuti imba yakubva muzita iri ichienda muzita iri uyo akachinjisa mapepasi ari 1 anga ainani amai vacho vantu vapenyu zvinonzwisa tsitsi baba Isabel zvinorwadza pamusoro paizvozvo amai vauya haachakwanisi kuona kuti amai vauya ka but ndine zvandakaita ka zvokuvabira kana kuvakanganisira chirega ndivatorere vaise mumba tichowirirana amai vasitogara mumba togara mulokesheni marupo chikafu nevanhu vachimirira kuti vangabatsirika sei mwana ndiye akatobvunza amai kuti ndiwe ani ndiwani wauya kuzotsvagei pano amai nyakubereka muridzi wemba
amai ava vane vana vakawanda sei? Right, pandetaura namai ava andosupose kuvhunza neno vakaita sei. Ndikataura navo ndingori kunotaura nemwana uyu kuti why mwana achite kubva kumashure zvaifamba sei. Akati inini kutobva munzvimbo iyoyi ndichienda kumusha ndiri munhu akura ndaitoziva kuti ndine mwana ariko. Ndaisatoziva kuti mwana ndangazondipandukira kudaro muzita rangu yanyimba yandakavaka nemurume wangu inova yakadzidza wachigara iye nhasi undipandukira iye. Hey, ya zvakaoma. Zimbabwe vedare tinobatsira seiko amai ava? Right, vanga vane dzimba mbiri vakaenda kakumusha zvikanzi mwana kana vanhu vari kugara mudzimba vabhadharaka mari dzavo pakupera kwemwedzi unonditumira mwana akamboita izvozvo kusvikira amira achipa mabhikozi. Amai pavakauya vachibva vasvika vachibvunzwa nemwana kuti mauya kuzotsvagei ndimi ani. Izvozvo vari kurambidzwa kupinda mudzimba nekuda kwekuti mwana uyu akatochinja mapepa emba kuti imba dzive dzake. Right, vobatsirwa sei amai ava vane dambudziko kuchitungwiza 0713 538 0713 938 zvinonzwisa tsitsi. Vanodaka mubatsiri wenyuchi uya kuitira kuti amai avo vaite sei vakwaniseka kuwana dzimba dzavo bheki. Bhozho nabhonzo mwana nevanhu vakachinja mapepa emba. Right, pane wedhi rashandiswa panapa ngavavharirwe. Ndinonzi Fafimbo Pazengeza. Bhozho nabhonzo mwana nevanhu vakamubatsira kuchinja mapepa emba ngavavharirwe. Ndinonzi Fafimbo pano Pazengeza. Ya Fafimbo atsamwa nokuda kwekuti izwi rashandisa apa harina kumira zvakanaka. Amai avo okay, regandi nyatso kuitsvaga message. Amai avo ngavaende kune vemutemo inoona nezvedzimba kuti vabatsirikane, asi ngavatange vaenda kumapurisa vanosvitsa nyaya yavo. Ndinonzi Ishmael Tinago muzukuru weguta. Okay, ndiri kuMount Pleasant. Ishmael Tinago hanzi mukuru weguta. Alright, ndiri kuMount Pleasant. Amai avo ngavaende kune vemutemo inoona nezvedzimba kuti vabatsirwe, asi ngavatange vaenda kumapurisa vanosvitsa nyaya yavo ikoko. Right, baba Isabel, amai ava vakambokwanisa here kuenda kumapurisa kunoripota? Right, now vati kwanzi ndikuda kubatsira kuti nyika indibatsire. Handidi kurasika nekutangira pasiri ivo. Nekuti chokwa chiripo imba ndeyangu, mwana ndewangu. Asi zvakuitika pakati pedu zviri kundirwadza moyo. Nditangire papi Zimbabwe ndisanze ndakakanganisa pamusoro pekukanganisirwa. Right, amai vakadzoka rini kubva kumusha vakapinda rini muHarare? Vatori nemazuva pasipokumba. So ndo pavazofunga nyaya kuti ndikaenda kuvanhu ndinogona kubatsirwa ndizive pokutangira. Vagere musango, kana ndichiti musango ndinoreva kuti kunyangwe muri mumba hamuzi mumba mavo, but vari kuona kuti iyo imba yangu, but handisi kukwanisa kugarambo nekuda kwemwana ari kunditi amba chisiri penyu pano ndimani. Makakwanisa here kutaura nemwanakomana? Mwanakomana ndiye wandiri kutsvaga ndiye kuti ndikwanise kuti nditaure naye. Pamba apa mune here mashoko ekuti pachiri kugara vanhu vanoroja? Ichokwadi pane vanhu varikutoroja, mari ndiye ari kutora. Right, mari ndiye ari kutora mwanakomana uyu. Vana tisadaro. Alright, vabereki vedu ngatisiyanei okay, ngatishandei zvedu, ndiwo unonzi umbavha. Amai avo ngavasungise mwana uyo adzidze upenyu. Ndinonzi nobheti chabete pachipaka nenyama kuurungwe. Vana tisadaro, vabereki vedu chokwadi ngatishandei zvedu, ndiwo unonzi umbavha. Amai avo ngavasungise mwana uyo adzidze upenyu. Ndinonzi nobheti chabete pachipaka nenyama kuurungwe. 0713 938 538. Mukoma Nota Alimoso vandibata vari kuEastleigh vari kuti KB icho chekuchitungwiza. Amai ngavaende kumatare edzimhosva. Mwana wekutengesa imba uyu anofanirwa kakusungwa hutsinye. Mhoresa mai ali mare edzimhosva, mwana akatengesa kaimba iyo anofanirwa kakuti asungwe. 0713 938 538 0713 938 538. Okay, pane atumira kameseji pano, regai tinzwe kuti ndiani uye angabatsire sei amai ava. Mamuka sekuru nemuzukuru, amai avo vapei nhamba dzemubatsiri uya wekubhulawayo akabatsira amai vakatorerwa imba nemuroja. Ndikwasira ukasisi vangu uno akabatsira
murume angatorerwa kaimba kubulawayo ndigogo choro ndizoka ando zviri kutaurwa ka naLydia ari paRidgeville Belvedere zvikanzi vape nhamba dzagogo choro vanobatsirwa kuitira kuti kana pane zvinoitika zviitike amai avo vadzoserwe imba dzavo. Tichazokwanisa zvakareka kubata vanoona nezvemutemo kuti panyaya yakadai chii chinofanirwa kuitwa. Amai ava ndeipi hofisi yavanofanirwa kutanga kupinda. Handiitika ichokwadi icho chomukoma Kenge. Ndinoziva kuti mune mashoko ari muri yeZimbabwe rega ndiri mukati mekureva nokutaura ndiri mukati mekufafaidza wamukasi paka gokwe handiriya simudza mubhadha tirove pakatsika-tsika handiriya simudza mubhadha tirove pakatsika-tsika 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 rikiti vu maticha gokwe chakamira sei gokwe. Yes, ndapindira muri yeZimbabwe ndiri mukati menzvimbo yegokwe ndapindira mukati menzvimbo yegokwe rega nditaure mashoko ndichiri kudai so nyaya ndiri kutaura iyi gokwe nembudziya kuna chief vanogona kubata basa. Okay, nyaya iyi mukoma Kenge yakati rebendo rakuzama kuti tinzwisise mune nyaya yekuti tikabata vanhu vanonzwisisa but ndisati ndadzika gokwe ndatoona yakabata nhefenyu iti chasvika chimuti chiriko ndousada kuchipinza kuti chigodavirwa nevariko masaisano mpona chimunzvenga but aparichi aripo. Pane nyaya yakaitika mukoma Kenge. Nyaya ndiri kutaura iyi yatori nemazuva ndofunga 4-5 months. Alright, but riri gore rinori. Nyaya yakaitika ndeyekuti pane rimwe bhawa riri pane imwe nzvimbo rinotomuwana doro. Okay, mubhawa umu makapinda mukomana anozivikanwa nenyaya yekutengesa mapanga. Zimbabwe nevagara vari kunzvimbo vandotaura nyaya iyi ngatifambe tose zvinhu zvatinofanira kutaura ka zvinofamba zvine mhinduro nepupuri kuratidza kuti nhefenyuro tiri kufamba nechimuti nevanhu pamwe chete. mukomana apinda mubhawa umu aitsenya ndakutaura yezvakazoitika kuti muridzi webhawa ane musikana waakataura naye anove musikana anoita basa rekutengesa muviri yake. okay, saka ndiri kuona mukomana uyu mukomana uyu tiri kumuda tiri kuda kuti utende kukombiswa naye but kukombiswa naye ndokunge asvika iye achagona kusauya pauri pamwe hakudi but tinoda kuti uite maaction ebasa renyu kuitira kuti usvike padhuze naye. Alright, kana wasvika padhuze naye toda kuti uende naye kumba kwake. mukomana tiri kumuda toda mapasi pari toda mapasi toda kutomuuraya. iwewe manje pane mari yako ndokubva toudzwa kuti mari yako yakati. Okay, mari ndine urombo haina kuda kuti imari right. musikana ndokuita masaira ake kana kari kajaivi kana kari kuwedzera kusapfeka kwakanaka nokutaura nemashoko akareruka kumunhu wake ndobva watamba. mukomana ndobva akabira. mukomana anozivikanwa nokufamba achitengesa mapanga. mukomana ndobva akabira mukomana uyu musikana ndobva aenda mukomana kumba kwake. aenda nemukomana kumba kwake akabva anzi iye kana uchinge wasvika unofanira kukasira kudzima light chive cheredzo kuti maita sei marara but usakedo. musikana ndokwenda mukomana munzvimbo vaenda munzvimbo vavata varume apa vakasvika kwakazotivira vanhu vanokwenda kuita 3 nokuti rakazove team of 4 1 muridzi webusiness 2 vakomana vakatsvagwa ndokuita 3 plus 1 musikana akashandiswa front yekudhonza mukomana. right,
ndobvaenda munzvimbo ndovanopinda nemukomana vakomana pavakatevera nemuridzi uyu vachisvika kwaona laiti radzima vakaziva kuti zvaita ndokurova dhoo ndokupinda anga atodzwa kuti patinopinda sisi kuda mukomana iwe unota disguise yekutiza musikana pakapinda vakavhura vakakaisa toshi unosakana wakatoshwa uri murima unokanganisika mukomana ndobva abatwa musikana unota disguise ndobva atiza but musikana pakatiza haana wakaenda kunoudza kuti vedu wekumba kwangu napindirwa ndanga ndine umwe wangu so handisi kuziva kuti ararama sei pane mari ka pane marapa chinova chiratidzo chokwadi kuti icombination vakuzivana vatimu iri ndobva rasara timu iri mukoma ndobva raisa mapanga kumukomana uyu ndokubva vabvisa nyongo dzakavanzika but vasati vauraya mukomana yakati vakomanaka mirai ndikuudzei inini rudzi rwangu haruurawe mukandiurayaka guys nhamo yamuchapinda yakaoma ndakuudza kuti rudzi rwangu haruite sei haruurawe saka imi kana mune zvimwe zvamuda panapa ingave mari ndakaitikisa mapanga aya shoma iyo yandinaika ndokupai but musandiuraya vakomana vanoti isusu aya mashoko akutobva kuvaridzi vakaita nyaya iyi inyaya ine upo wakazara chikonzero ine varidzi vane zvakuita zvikanzi kutaura kwokutya kuse vanhu futi vanga vane simba rokuti izvo vapiwa mari vane zvavavimbiswa ndobva vabvisa zvombo zvemukomana uyu nguva yavakadzi vanofanira kutora hurupi kuti vaponye musoro nguva yavakasimudza zvavakasimudza vachida kuponzwa musoro ndopa vakaona simba rapera mumasaidhi mavo mese vaviri mamira vanhu 2 vakapfeka zveblaki vanove varume vasina kuriko kwavabva imba yakavharwa panova ndopo pavakakushaura kuti voita sei ndokukanda zvinhu zvipasi asi chavakakwanisa kubuda vakabata maprivate parts emukomana uyu right ndobva vatiza kudaro kwavakaenda vakaenda navo ndokuna nomuridzi wezvinhu izvi ndobvapiwa zvinhu zvake zvinhu zvi pazvakatorwa panga pachiitika nyaya iyi zvine pazvanga zvike zvakamchengetwa but zvinhu zvaida kucrossa border kuenda kunze kwenyika inzwai mhuri yezimbabwe zvazoitika manje mangwana makuseni hondo yemukomana yekutaura kuti inini basa rangu musandiuraya rudzi rwangu handiurawe haina kutora nguva tiri kutukana here hatisi mamukaseko honorable Andrew Makana manzi ndinoziva kuti chimuti vakachibata mukoma kebati tiri kumhanya nawo inzwai baba pasi zvadaro mhuri yezimbabwe mukomana anove mukoma wemukomana akaurawa mumbomu mulokeshenu ndobva abunirwa nemudzimu ndobva amhanya kumba kuna baba namai svikati baba namai makagara pano makaketi zi muri kuziva here ndiri kupi hei svikanzi ndiwaniko aitaura nesi kuti ndini nengi uyo ni mufuyo uyo ndiari kuda pane mukoma wake ndini nengi komarara mamuka kusvika nhasi muri kuziva here kuti ndiri kupi vanhu ndokuti uyo asanga kadharwa chipo chiri kuitika zvikanzi aiwa mani ndidavirei nditeverei ndokubvunzana zvikanzi azvishuwa pakaenda nozura anoita sei hana kudzokeswa nditeverei shedzai mapurisa shedzai sabhuku nyaya yedu toraine mapurisa sabhuku vakashedzwa right handi ndiri kumba kwanhengi ndokwandiri izvo chikwandapondwa ndiri amekumagunde hekumagunde jekesa msutu hekumagunde kufamba uko pakapinda padho kunosvika kuvhura dho unatora mutumbi urimo munhu akaurawa arimo inzwai mapurisa nyaya ndikukuudzai panapa ndeyekuti basa renyu ramaita nderiri rekuti mutore mutumbi wangu muendese kwaunofanira kuendeswa ibasa renyu ava vanhu vandiri kutaura ava havafaniri kuti vasungwe hondi yangu ndorwandoka asi vanhu vandiuraya ndinengi businessman ane zita anozivikanwa nanengi vanhu vanokwira kuti 4 ndani vanosvivori pende 4 vakachiwemba kimereke hacha kia sikutukane ndite sei sudzurani ndobva vaenda kwewe mutumbi wotirwanisa kumochari ndo nyaya yacho right vagara kudaro ndobva sabhuku vaunganidza vanhu zvikanzi unganidzai vanhu kana maunganidza vanhu nengi nanengi vanofanira kunge vari pano nguva yakaunganidza vanhu nasabhuku baba pati Zimbabwe vagari vari kunzvimbo iyi ngatifambidzanei ndiri kukumbira tozani makateerera nepenyuro ndenyu izvo zvinhu ndezvemenyu izvi kana zviro zvemenyuka tangewo kuzivisa vari kuzvishavane zivisai vari kuchimanimani
zilise vari kuMozambique National FM ndiyo nyika Right. kuti zvechokwadi zviri kuno kwizvi zvakaitika vakaungana ipapo mukoma KB munhu uyo akagarwa nemweya uyoyo tuku abuda mukomana wokufa zvikanzi right ndiri panapa ndiri kuda kuti vakandiuraya vataure vega zvavakaita nzira yakashandisa nekuteka kwavakaita baba pati vanhu vachiri ipapo vanhu vakataka kuzharanga nyika kukwenya kumusana vanhu vachirohwa nemamboma vanhu vachizhanga nyika kuitira kuti munhu kukwenya kumusana ari kutodzoza ari kurohwa mumakumbo asi kuziva kuti voita sei timu riya rakashandiswa pakuraya munhu businessman anga aripo here hakuna munhu kanga asipo ko mukadzi uya mukadzi iye manje ndakataka kunzi taura iwewe ndiwo kashandiswa kewe ndo pakabva mashoko ekuti inini ndakaenda kubhawa kanenge ndaenda kubhawa kanenge ndakanziita zvakati ndikavimbiswa mari ndakazotora munhu ndikaenda naye kumba kwangu ndaenda kumba naye kumba kwangu vakomana vakatevera usiku mushino dzimalaiti ndakeshwa nezvodaireso ndobva yabuda nyaya yabuda nyaya kuti hondo nyaya iripo ari kusimbisa shoko rekuti musasunga vanhu havafaniri kuvharirwa mukati vanhu vari kutora Zimbabwe vava mapurisa aitoudzwa nemweya kudzi veduwe musababata basa renyu ndati inini basa renyu kuti chitoro chino chinotorwa chobva chaendeswa kumochari nekuti chaonekwa chakapondwa mumba ibasa renyu asi kusunga vanhu musende sei musasunga ndiri chete zvandida sei zvandoda nawo baba pati akuzi kugarika izvi zvezvitaura kuno kwatiri kuti vachiva pazoda mashoko ekuti munzvimbo ino kuno vakandiuraya vese handidi kuripwa nemari ndoda kuripwa nechii nevanhu vagara ri kunzvimbo yegokwe ngatibatsiranei inzwai nhamba yakataurwa baba pati nemweya kuti vanhu kwanzi munhu wega wega ane chokuita pakufa kwangu varipo 4 ndinoda vanhu vanokona kuita 15 vachaunzwa kumba kwedu pamunhu pa15 vandiri kutaura wechi 15 wacho ndiye wacho akabatsira pako akagadzisa nyaya kuti ndife iye wacho pa4 kava anomira mberi iye ndiye kutanga nevamwe 14 kumashure vachiusiwa kumba kwedu tisi tesa toita sei nawo saka izvo zvitaura kuno kwandiri kuita mukadzi uyoyo wokushandisa uyoyo akafa nei akangofa hapana kuziva kuti chichaitika tobva ipapo umwe 1 zvakare pavakomana vaivai akafa koita 1 asingazikana kuti anogara kupi wasiri kuziva vanhu ndiko zvinozvi ari pabe mupenyereka kuti asi businessman vavapati vagari vari munzvimbo iyi ane bhosho mhepo yakutaura inoti wai ndataura kuti inini ndoda kuripwa nevanhu murume uyu mabhizinesi ake mukachera foundation pasi pesavo pane mapasi evanhu saka ibasa rake batini ndakaudza kuti handiurawe ndoda kuzvipedza ndini saka businessman aita basa rokuraya vanhu mapasi achiiswa pamafoundation mweya uyu unoti handisi kuda kuripwa nemari kana mombe ndakavaudza kuti rudzi rwangu handiurawe mukapresa mabuilding ake ese ari kushanda aya hapana building iri kushanda isina mapasi evanhu pasi akachererwa ipapo saka ndoda kuzvipedza baba businessman uyu ane bhosho pakuita sei munhu wepasi hapana chichashanda zuva rega rega anogara achingorwa nevanhu anetsera nevanhu arohwa haana chaari kuita chinzwa zvandataura kuti mapasi aya anga asati abuda achinzi aroda kuenda kunze kwenyika right Daniel Shomori Benefo wakachiwemba chikutukane ndite sei tinde murani zvadaro mhuri yeZimbabwe mufi yakuchitaura lero basa mapurisa ndakatira ndira kupainza munoshanda ndira kushanda ndega mapatsi ambenga achitenderedzwa iko zvino zvindobva apinzwa mumota ari kuenda kunze kwenyika but mota iyi ndaiuraya yamira pakati ine nhamba plate dzakati enda ipapo munoniona iri mukunzi mapatsi yangu ari mukula bhokisi yakati mapurisa vachibva vaenda vaita basa yedu kana iri ZRP Zimbabwe Republic Police zokutsvaga nyaya vanozvigona ukaona akasumudza yetika 2 akakwiridzira trouser rawo matrauser akomana naye haite 5 minutes risinambokwiridzirwa aiwa kureba kwebasa kuya ini ndaifungidza ndanga chizvida varume vayo iwait
yebasa rakaiswa pavari kukwiridzira kakwe aishinja kuti muone ayo wait yebasa riri pavari nokuti vakabata nyika yese pane zvinoitika ndofana antorwa kuzovigwa kati wamunuka akatozovigwa ani mapatsi akakwana mota iyi yanga ichida kuenda nemaparts kuSouth Africa mabody parts emushakabvu yanga ine vanhu vangani yanga itori nevanhu vanokwana kuita 3 momo zvakatobatwa zvese zvakabatwa izvi hey businessman sezvo ndiye ari kuzikanwa mupenyu asara munzvimbo ari kuti kudiniko nevanhu 15 vanofanirwa kuendeswa kumba kwemushakabvu ndiri kuona sekuti ndokusaka vanhu vatanga kupera chisingazivikanwa kumarudzi evanhu kuti kwavanobva vanhu vanenge vakamira sei but nhamba yavo ngoma yatenga kupera kune wese vasati vabvisa vamwe 2 vakatodona kwasara vangani 2 vamwe vanorumba kuonekwa wechipiri wacho haasi kuti onekwa nekuzenga ari kuonekwa izvezvi ndiye businessman but zviripo zviri kuonekwa hapana business richiri kufamba hapana chichafamba gokwe nembudzi kana varipo vari munzvimbo iyi vatibatanei tifambe ndizvozvo ndine nyaya dzinokwana kuita 2 dzakareba asi ndinodzisa 1 kuti dzipinde imwe ndichava naye mangwana yevana vaizikanwa nenoise yekuti kunyangwe kamwana kane 4 years kanoudza munhu mukuru mubereki zvakavanzika achituka asi vana ivavo havapindurwe mukoma kepi ukangodavira mwana iye kana kungomurova semwana wako manheru pani pakakana vanhu 15 kana 16 kamwana kachimbonoripota kumba vanouya vari danga pamba pako vanhu asi zvakazoitika manje vakazorova mumwe munhu kusvikira afa sekuru vemunhu vachibva vauya parufu ndovari parufu kudaro pachibva pabuda nyoka vasekuru vachipa spichi parufu ndobva vangoona nyoka yeyo ndokunoibata nemaoko vanhu vachitiza iwo ndobva vaibata nemaoko ndokuburitsa okapiranga riri momwe mavo ndokucheka into 3 pieces 1 ndokuisa kumusoro 2 ndokuisa makumbo yechi3 ndobva vaisa momwe ndobva kusiyira ipapo hold on 11 panyaya yekuchitungwiza baba Isabel mwanakomana akatorera amai imba iyo mwana wavo here nyakubereka kana kuti ndi step mother mwana wavo chaiche nyakubereka baba vari kupi baba vakashayika baba vakashaya pakaipa sezvo meseji iri panapa iri kuti mukoma Kanyemba naBhozvo kana amai vekuchitungwiza vekutorerwa imba vari amai vake nyakubereka akatadza mukomana uyo asi kana vari step mother vakatozoroorwa nababa vake after amai vake akagona mukomana uyo ndinonzi Douglas Dagman Machaya paAlex Park 0713938538 0713938538 hey chekugokwe chafurizisa mushina muri yeZimbabwe regai katione kuti tokwanisa here kuita reboot kuitira kuti ndikwaniseka kuverenga mamessages enyu ari kuya zviri kunzi naMailibi vari Mailibi masocha mahukwa gokwe yakanyanya ndachema hangu ndinonzi Mailibi masocha mahukwa pakaipa handisi kuziva kuti panoitwa sei pakadai nenyaya yekugokwe iyo gokwe nembudzi yawoye kikiki mukomana ngaite basa rine manyanga riputirwe ndinonzi Memo Ekaya kunyazura representing Tablelands village 3 ndimutsiroka mudhara mwana akaurayiwa kugokwe anga akura sei angasatirwa angachimukona uchidiki mfana hey pakaipa 0713938538 Kanyemba ndakushevedza kangani ndinonzi Peter Zulu gokwe iyoka ndinogara ndichitaura kuti munhu nebroiler kana roadrunner zvakatosiyana munhu haurayiwe sehuku mufi uyo ngawedzere zvari kuita zvakapetwa katatu vanhu mabhinya ayo anyatsokuona moto vakabata magetsi vega dzimwe nharo hadzishande handiti vakaudzwa here kuti rudzi rwedu haurayiwe vese ngavapere kufawo vachitambudzwa mutsa Blessing Mawire Israel mushakabvu abuda pamukoma wake vanhu vaunganidzwa naSabhuku achitaura zvakaitika uye zvakaitwa nabusinessmen kuti mabusiness ake afambe zvakanaka achishedzera kuti pane vanhu vakaurayiwa vane mitezo yavo iri pasi pefoundation businessmen pane zvakataura here akaramba kanyara hapana idudzira kana kutaura zvaiterwa nemhepo vanhu vese vanga kanga kuteerera vachinzwa apo nguva yati kutaura iyoyoka vairohwaka vanhu ava
vachishanyarika musikana chitaka siyana tanga pamutangira nyaya nezvawakaita vachishanyarika vanhu musikana uyu akapiwere mari yake mukushanda kwaakaita kuti mukomana uyu aurayiwe zvese zvavaingotera kuti takavimbiswa but hapana akataura kuti ndakapiwa kamuti havana mukomana hana kunonoka kuita revenge ka icho chekuchitungisa mwana uyo mwana wangu iyo yekuchitumbisa mwana wangu we alright usatambe ne miswe usatamba ne miswe yengwena mumvura mai havaitwe yawakatamba iyo amai endai kumapurisa right arange mwana uyo ndimutsoka muri mwana wangu right usatambe nemuswe wengwena crocodile uri mumvura amai havatambwe yawakawatamba iyo azvipere mushe pakaipa baba Isabel mushakabvu achenda kunobuda pahama yake ichiudza mapurisa kuti basa renyu ndiri kungotora chete mutumbi wangu muendesa kumochwari right musasunge vandakudzai kuti ndiwo vakandiuraya ningi na ningi right hondo dzangu ndinorwa ndega chakanyanya 0713938538 wagona tani kona iwe mosquito kukanyemba kumweko ninzwa kuti chimuti urachipata right gokwe yazviita zvekare businessman akaona mukomana wekutengesa mapanga ane business mind murume uyo akaita ruchiva zvino kufa kwemukomana uyo kwakabva right kwakabva kwaita final yebusinessman uyu ndinonzi Lydia aripa Ridgeview Belvedere okay gokwe yazviita zvekare businessman uyu akaona mukomana wekutengesa mapanga ane business mind murume uyo achibva aita ruchiva zvino kufa kwemukomana uyo kwavhara right business rake handete ndinonzi Lydia aripa Ridgeview Belvedere pakaipa 0713938538 Sando kumapurisa okay regai tinzwe Sando right kumapurisa egokwe nekutedzera midzimu right mudzimu waitaura nekuti mashoma mapurisa anodaro businessman uyo hasati atanga zvake achachiona chipoko chakuuya nemapanga chinekewo chakunzi spokela jeka hashtag amai vekuchitongwiza ngavachenjere mwana wavo nokuti yatove mhandu ngavachenjere kuiswa 6 feet down vakazoita chokurute majuru ngavamhangare kumapurisa checha chop ita pfo kuvashandi paka budiriro chekubudiriro chiri kuti kudini baba Isabel mukoma kepi ndingataura mashoko ndichida sekunodzika ndiri kutaura nhasi ndingeche 3 zvichienderana nokuti vanhu vari kuchema zvakaita sei alright chandisati ndaita kukwanisa kusangana nevanhu vari kuchemwa nawo kuti dzimwe dzenguva pamwe idambudziko vanogona kuchemerwa zvavo but riri dambudziko but munyika vanhu vakaisiwa madhipatimenti akasiyana kuti ava ndeve health ava ndeve mugwagwa ava ndeve mvura kuti ava ndeve magetsi kuti chimwe nechimwe vanhu vasaremerwe ndizvozvo nokuti tinenge mumwe mwana maipa basa rake nyaya yandiri kutaura iri kuGlenville 2 muroti inonzi Nzou okay nhasi ndati ndakufamba ndamiswa nemadzimai kana dai riri vhidhio vakamira mberi kwemotoka vachiti kwanzi izvo maiti munotaura shoko rida hamuna kusvitsa pandiri kutaura apa ndepane marara atiri kutiza about 5 meters kunopinda mumba marara aripo paine mugero zvakare unosara mvura izvezvi pakaputika zvakare sewage ipapo yaputika kudaro pamarara ipapo ndiripo ipapo marara ringorasirwa ipapo marara akupinda mumba nhunzi nehoye dzakupinda mumba nhunzi dzinenge dzakamhara pamahwindo ukangovhura mahwindo vanhu vari apa vane lebha yekuti avavhuri mahwindo avadye vari panze aurarise mwana panze nokuti marara nekunenge kuita zvese zviri kuora plus sewage yadhuka ipapo vari kuti twasei hero shoko ravazotaura rimwe randisina kukwanisa kutsigira ndichiti handizivi kuti zvinobuda here vachiti tisewo pamhepo vati kana kuri kuti kanzuro haisi kuda kuya kuzotakura zvinhu zvedu taakutsvaga main power yedu nokuti upenyu mwene wawo asi taiziva kuti ndinofanira kutakura zvinhu tinotenderwa here kuti isusu sezvo rodi inopesana mota mbiri hatichakwanisi last week pakarohwa futi munhu nemota ipapo pamarara ipapo vasingaona nemarara munhu yakatozorapisa mushure kunge mota yatotiza ikarwa pasi but vakabata manumber plates zvakaenda ndokumapurisa svika munhu azowanikwa akarapisa munhu pamarara ipapo ndipo zvakaitika
iko zvinozvi madzimai avati isusu takuenda pamarara totsvaga main power yedu totsvaga mari but matsvagiro akuita mari ndi aya atisi tofanira kutsvaga mari atifanira kutakura tisu tiri kuti mota yakuya yega yega tipeiwo mari nokuti rodhi yavharika taakuvhura rodhi tibhadhare vanhu robvisa marara ndizvo here ya nokuti vari kuchema chiti krismas showa tikaungana mumbere tichidye chikafu tiine yadhi panze ine ground tikaenda panze nhunzi dziri kuuya ivo mumba tikavhura mahwindo dziri kuuya muri mumba mukatarisa hwindo muno rakazara rakamhara nhunzi rakazara nhunzi panze dziri kubva pamarara nekuti imba itori mumarara so madzimai akutera zvinhu zvemadzimai akakokoteredza ipapo vari kuti tinofanira kuti tiite sei chichemo chautera mukomakebi regai tikakwanisa kubata mutauriri weHarare City Council Mr. Innocent Ruwende tinzwe kuti dambudziko reku Glenview 2 Budiriro 2 muna Nzou Street rinopedzwa sei sezvo magara muchitaura akasike kutanga kuti pane marara avhara road pane marara ari kupinda mupi muyadi pane marara ari kukonzeresa kuti nharaunda isagarike mune zvakanaka ari kunhuwa ende madzimai tora mukoma kebi zvikanzizvo vana shandisa mapamba rinokotorwa rakadaro richinokandwa saka mukasvika ipapo chitori chimbuzi itori toilet itori toilet ndakunzwai vagari vekubudiriro 2 ndoziva kuti muri pachimuti makateerera regai tiedze kubata mutauriri weHarare City Council baba Innocent Ruwende tinzwe kuti vanoti kudini nenyaya iyi nhasi musi wa 20 December 2022 kwangosara 5 days kuti vanhu vapemberere kisimusi tarisai muone marara acho ari muna Nzou Street kubudiriro 2 ndinopaziva ndakazoona apanakidzi baba Isabel apanakidzi ipapo zvakare pabva padhuka futi sewage pamusoro pamarara iwawo amai ona pachitotonzwa mota imwe yanga itirika nikupinda neipapa ka ndobva yadzimire papa yanyurira ipapo yaidhonza papa ichisikidza ichisumudza chimbuzi chienda mudenga onesi mabaya mavidza kwiriseko kobulawayo ndoziva kuti makachibata chimuti yakasvika here kuna mambo vari kuti kudini mambo asinganzwa mashoko avo but kuti yakamira sei nekuti mambo yokuti tinovaziva ndizvozvo aiwa basa vanobata saizvozvi imwe dzimwe yandinayo kayoka vakashanda basa mambo nembudzi havatenderere mukomakedi chakaipa vanoti chakaipa chine mutongo wacho chinochapa nokuti nyaya nchavainayo mangwana kai ine 2 weeks mukomakebi mutumbi uri panze nyusi honye dzanga dzabuda nepanze vakatozama kuenda kwamambo achinzi aiwazve vakaenda kumapurisa zvikanzi mapurisa takashanda basa izvo mutumbi wadzoka vakaenda kwamambo zvikana mambo aiwazve ati muri kunzi mubhadhare zvinoda kubhadhara zvinoda kubhadharo ende kana muchinge mabhadhara ikoko ndodawo zvangu makaita makuna mudzimbo mangu ndimambo right chiri kuuya mangwana please musaende kure musaluze kashow musapotsana neshow yaBhozhongora kanyemba naBhozho muzvina bhizimusi uyo zvakaita zvandirwadza zvinorwadza mukoma zvinosuwisa chakauraya munhu saka aifunga kuti akangwara handiti saka ndirikumbira kakuti mhepo iyo imbopa mapurisa mukana wekusota businessmen kuti awane kutaurira vamwe vanhu vese vakaisa mumabhizinesi ake ndatopedza kana kukwazisa handisi nokuti ndagumbuka ndinonzi Faraika Ujiri baba nenyasha paMount Pleasant mapurisa vakatodzwa kuti don't worry ingotorai mutumbi wangu muendese kumochwari zvimwe zvese izvi ndinopedza ndega right saka regai katione kuti mufi achaita sei apo mufi ari kushedzera kuti handiripwe nemari handiripwe nezvimwe zvinhu ndiri kuda vanhu 15 pamunhu kunoti pachadiwa 60 vanhu kusanganisira newacho leader ko zvakafa vamwe pachaitwa sei ipapo machi pasingasa chichaitika nokuti vanhu vari kufa nenyaya kuti vari kunonoka zvavakaudzwa kuti vaite vari kunonoka gokwe zvazvino ndinonzi Sidioni mutenga pasi ndiri kunoko kuWaterfalls yakadira baba Isabel hanzi gokwe zvazvino kanyemba vanhu okay regai katinzwe kuti vanoti kudini message yacho kanyemba vanhu ngatishandei nemaoko edu
pane kutsvaka mari nekuuraya vamwe vanhu. Tarisai zvazoitika, vanhu 14 unowawana kupi? Hanzi vokundonoripa navo. Ndi Ishe Anesu Mukonyo mwana 04. Ndiani anobvuma kunzi enda unoripa ngozi? unenge wamuti uri kuenda batsiri uya wekubulawayo akabatsira murume anga atorerwa imba. Kana singakanganise ndi Gogo Chihoro, vanokwanisa here kuzokubatai mozovabatsira kuvasvitsa kuna Gogo Chihoro. icho kwadi muri yesi mobvono ndibatsira mukoma KB pandiri kuya nenyaya mukoma KB yemunhu ari ku UK akatenga stand yake muguta reHarare. Ndokubva iye aita kutaura kune kwatiri kuda kuzvinozvo ane 11 years atenga imba iyi, but pa 11 years idzodzo imba yakuda kuvake kuzvinozvo ndechi 3 dzose dziri kutsva. Imba hombe idzi dziri kutsva. Akangovaka kuda 2 years kandi 1 year yobva yatsva. Iko zvinozvi pasara yechi 3 yachona iyi yapo yakuda kuvake kuzvinozvo. Ari kuti atsva yechi 2 iyi yakamuti gareni maroja, but hakuna roja raigara because vaitiza nezvaitika ipapo pane zvaioneka. So munhu uyu woku UK akabva ati bozvo tokumirawo nhamba tinokuzoita vanobatsira. Yes. Ndikati dzimwe ndedzidzisi achibva vataura vese zvikandizvo. Kana wakubva ku UK usataure kana kuudzana ngoita mapepasi ako kuti uri kuuya chete. Ende kana wakuuya uchisvika pa airport unibveto wasvika pa airport hapana anofanira kunge achiziva, angave mwana wako kana kuti ani iwewe wega ziva kuti uri kuuya. Tobva taendapo mukoma KB ndozviro kwakatika makunda kurashamiswa. Vanhu ndokubva vaenda panzvimbo achibva ku airport achipinda nemunhu motokari vachiendako zvikanzi panapo tobada kuti vanhu usati wasvika ngatenge kuita nyaya iyoyo. Uri kuona stand inoyi ine munhu aigara akakutengesera nemushonga waishandisa, but mushonga waishandisa wakachererwa pagedhi apa. Mushonga uyu wakatorwa kuZambia, watorwa kuzambisa ndo wachengetwa panapa, asi iye ari zvaiita kudiridzira kusimudzira mushonga, but paakatama achida kutengesera iwowo akausiya apa. Zvasara pazvine nzara apa chose chauya panapa chinoputika. Ndo watida kubvisa yetikabvisa chete iwowo zvaida akarega, but ndoda kuti uone mashiripiti kana tabvisa chinhu ichi. Cheraimeka pagedhi pasina gomba kana sei vana ndikutaka kuchera vanga vashedzwa mati pacherwa mukoma KB ndobva paburitso chinhu chaifema zvikanzi imheni ine zvimwe zvinhu zvokuita pana but zvaichengeta muridzi wepano hapasina chikafu chokufidhana pane zvakanga audzwa zvinoita. Vari kugara nekana nhamba dzako anadzo kubva zvawatanga kugara panapa ari kutoziva kuti panapa panani, asi iye akaita manyepo kuti wandakasiya ipapo ari kutangira ipapo, but iwo hauzvizivi. Vachingopedza kubvisa chinhu chemukoma KB ndobva afonirwa namba yekuZambia +260 ndokumbira kuti chinhu chababvisa ichocho chichengetei chakadaro ndo yakuzotora muridzi wacho. Ndopa ndakumbira kuti vakachengetere kana kuti havana ndichenda nguva ndigotaura navo kana vachichichengeta vachichengetera pai panouya kuzotora nochiti chii achabhadhara ire imwe dzimba 3 dzakatsva. Ndinotenda muri yeZimbabwe. Mangwana ndinenge ndaita mukana wekutaura na Mr. Innocent Ruwende, mutauri weHarare City Council, tinzwe kuti budiriro 2 muna Nzou Street munobatsirwa sei. Tichaita mukana zvakareka wekutaura na Tete Pretty Mutandwa kuitira kuti amai vekuchitungwiza vabatsirikane vataurirane. Mangwana ndogona kuzokupai update kana kuti muchazonzwa right iwo vacho vachitaura kuitira kuti kana mangwana mukasangana nedambudziko rakadaro munobatsirikana sei. Handiti nevamwe zvekare vakabatsira kusanganisira vakabatsira mhuri yekuHwange kuvillage 3 yeZairiya right. Muchazonzwaka mubatsiri wacho achitaura mangwana. Zvese zviripo. Gokwe musadaro hama dzangu, ngatikoshisanei. Tarisai zvazvaita manje kugokwe uko. Ichokwadi ichocho ndianiko? Ndigodi Mukwa pa Maubra. Hanzi ndimurisiro kama Anyemba Soneni Andrew. Tiri vana venyika yeZimbabwe tikaremekedzana tikakoshisana tinosvika kure. Ndosaka musi wa 22 December pane Unity Day chibvumirano chakanyorwa right kuvatungamiri kuvakuru right kuti munofanira kuita kubatana kunzwisisana munyika yeZimbabwe. Tinotenda Baba Isabel, namba dzenyu dzenhare dzinoti kudini? Icho kwadi mukoma KB nditendere kungopa mukoma nanze Dhani Mo nyama dzavo pa ZBC mbana kabada chimuti kwanzi makorokoto kuna Darlington nyama dzavo nemuchato zvinotendwa mukanya makabata basa pamuchena mai Otile nyama dzavo pazimba pachirawo muri sei pamuchena mai Ropafadzwa Alfred Bobo nemuriyo
yose pazvimba kwachi mutakabata Aroni manje ari kushevedzera kuti izo anofamba nebata banga muhomwe richacheka mwina saka zvakuti kakobwe wamuka Sego Peters Miriam Charovedza Patience Matomati Israel Tembo pamwe chete netimu rose rakabata chimoti Israel Tembo pamwe chete chete Rafael Makana Nobel Chapeta Oscar Tafungidzira pamwe chete Minor Padangwezi Kochi Makaza Margaret Mururo Gogoma vanga wakabata chimoti dzangu dzokufona dzinoti 0718 502560 0718 502560 0771 545 025 0771 545 Number 0736 26 35 36 Ndapota Musa Bipa Youth Inspector Terence Bobo Many